Ramira pamberi pamudarira mambo mutasa. Zvese zvandizvo chokwadi. Zvese zvandoda kutaura ndezvo chokwadi. Ndikanyepancharaswa nemhosva. Ini ndikanyepancharaswa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari andibatsirawo panyaya iyi. Dzikisa pamutsanangwa. Ndakandotanga kuti. Pamusoro imambo mutasa. Zita. Ndiri chausikombedzai. Pamusoro imambo mutasa. Pamusoro imakurukota ese amambo mutasa. Pamusoro idare rose. Ruzwawo nyaya yangu. Ini ndine nyaya yangu yakaitika kupera kwaJanuary. Nyaya iyi iri pakati gore ripi changa? January gore rino 2024. Taurai. Saka nyaya iyi iri kundishungurudza kubva muswere muna January imomo kusvika izvozvizvi tamuna August. Matangire nyaya iyi akaita unga ari simbo asi haasiri simbo bakazogumisira yakura. Problem iripo ndeyekuti dingindira ngere banga kana kuti tsorora. Tsorora iri zvakaitika ndezvekuti mbuya wakarwara pakupera kwaJanuary. Arwara pakupera kwaJanuary. Yanga achizvitira manyoka achiita sei achiita sei. Saka ipapapo ndakazoti ano imimi torai mbuya muendese kukliniki. Saka watora mbuya wakamuendesa kukliniki padada paya panozi padada paya. Wamuendesa ipapapo wakasvika zvikazi hatichagoni kutreata munhu dai magona kudini mamumhanyisa kuodhi mutare. Wakatora mbuya wabva wamumhanyisa kuodhi mutare. Wari 2 sisi wacho nemudzimai wangu. Wasvika ikoko wakabatwa zvikazi BP inenge yakadini yakakwirisa sitereki. Saka zvazvinoita ngezvekuti tengai mapiritsi. Moedza kuti kana masvika kumba moedza kumuchengeta nekumupa mapiritsi iwoyaya nekumugezesa nekuita sisi. Saka wachibva ikoko kwasati wabva ikoko wakandifonera. No toita sei because mbuya wadini. Wazi uda kea yakati simbei. Ndikatano chikwanisa yakudini. Mupfurire kuuya naye kumba kwangu. Then kuti tione kuti tobatsirana pamwe chete iwe mudzimai neni. Wakabva nambuya kumba kuchipatara. Wobva wasvika paumba pangu inini wacho. Tobva tatoona mbuya pepe. Haanda mupa mbuya chidini chigara yapa timubatsire. Saka takaedza kubatsirana ipopa. Asi tiri kubatsirana. Ndakafonera wanasekuru. Wanasekuru ka mbuya uri kumba kwangu. Saka zvari kumba kwangu ka. Uyai tionesane kuti mbuya tochengeta sei unogara sei because uri kumba kwangu because hanange ndataura nemiba wanasekuru wakaramba kuuya ndobva ndaona kuti ano wari kuramba kuuya ndakafonera hanzvadzi dza mbuya wana mbuya uyai kuno tionesane kuti toita sei wanasekuru uyai kuno tionesane kuti toita sei saka wanasekuru wakauya wari 2 wobva wasvika paumba pangu wati mukwambo ndikati ini honai tete wenyu uri panapa saka zvari panapa ka. Toda kuti tionesane just because ndoda idzwa kurora kuti varoramba kuuya. Saka toda kuti tionesane kuti mbuya tochengeta sei. Saka ipapapo wanasekuru wakaedza kufonera umwe wacho machikanzombe uri kwashamu. Wakaramba akati ini handiuyi. Because kombedzai unonetsa saka ini handisiri kuuyako. Sekuru wanasekuru wacho akati une shuwa nazvere zvauri kuita. Zvikazi aiwa ini handisiri kuuya. Mudiki wacho angari. Saka wanasekuru wakazosiya kuti no iwe chidini. Chichengeta mbuya my inconvenience saninga achiitika tozodini tinenge tichibatsirana mukwambo iwo chisara uchidini uchichengeta mbuya that is data kwenda munane 66 February momom etakwenda munane 66 February momom mudzimai wairara namhai wake saka zvairara namhai wacho kudare soka inini waingopota kuti chindotaura namasoko mbuya orara sei achiita sei manhera yachida kuorara namhai wake kuti adini aigone kumubatsira musoro wa12 manje. Musoro wa12 ndakarara kuma past 11 ndakarota zvikasi kobanga ruriapo ruriona sei ndobva ndati banga riripi ndirimuhope dzakava futi dzikadzokera kobanga uriona here riripo saka ndakabva ndaita zvokuvhunduka bva ndamuka ndamuka kudai so ndakada kuedza kutsvaga banga mumba so ndakarishaya kuti banga iri riri papi ngokuti mama akawanda midziyo ndakauya bva ndarara kechipiri kacho dzakuenda kuma 12 ndakarota futi zvakare. Iwe banga rirapo rikuruona here ndakamuka kuda kutsvaga banga vandarishaya vandawedzerwa ndiruridza redhiyo musikaro wa13 ndakamuka makuseni ndobva ndada kutsvaga banga anenge arioni
No wanda ndaenda ku garden no wanda sika ku garden vanadini vanasenza hangu but zvaingo ndishupa kuti banga racho rimbo risei saka musore iyo musore wa 13 wakanditaura kuti isu tuda kuona chi wana ku general hospital wakanga waberekwa tatu wemuroro wacho ma triplets ndo akati tuda kuona chi wana ndikatambo munofuma ikwena mangwani chi kuona nyu muroro wenyu saka makuseni emuswero wa 14 chachiri chitatu icho chicho zvikazi yoye wozotora mangu dziripa ka tray kanga kariposo saka ndakageza hope yangu ndikahyasadza randa ndasirwa ne tea ndova ndachizoti ndanda uchenda kochitora mangu dziya mai saka ndakasvika ndakagara pai pambhedhi kudaiso ndikata mangu dziya ndana uchita dzekubadadamira kuti ndidzise mbegu ndova ndachitika ka tray kanga karipo ndoti iri ndiro banga rutorwa kai ndakavhunduka zvisingaiti ndikafunga zvakawandisa rimburirani rakauya sei mumba mangu kusei ndiri kuradzwa naro mubedroom ipopo zvakandibata bata zvekuti ndakatadza kufunga zvakanaka steering ngenyaya yebanga iro asi ndakafungira kuti kana kuri kuti ndakufa ininika nganibve ndafa unhu asingatombozviziva ndo pakasvika solution yayo nganibve ndafa saka ndapinda mumba obva ndatora sauti vandauya nayo ndamwaya sauti ndikati banga iyi kana rikuda kundiurayi ngarindiurayi ndakarivhura mukati mararanga rakatsvuka zvakaita simbi saka ndakashokeka so kuti hei what's the problem banga iri rakatsvuka zvakadai ndakavhunduka so ndobva tarama takatarisana naro ranga risina kuvharwa ndikatama asi kana chira undiurayi ngarindiurayi ndakatora bva ndarivhara mandarisa futi seri kwenyu kweka tray kweka saka ndakatanga kuzvifunga kuti ndakuzvisunga ini ndobva ndati nice ndidi saka umwe wakazoona ndiri kutambudzika steringi zvikazi no iweka pfungwa dzako dzinenge dzakashata maitiro edzakaita izvi waregera ngei kumbosocializa nevamwe pane zvauri kufunga saka ndakazoperekedzwa kune muzukuru wangu muzukuru wangu uri panapo unedzimai emeri wekwasauramba wakarohwa kwasauramba ndova ndasvika kuna mai emeri muzukuruka zviri kumba kwangu ini hazvinaonakira ndadini ndaona banga kumba kwangu hambai uri onawo kuzoti uzoite umbowo muzukuru wakaramba akati sekuru panyaya yebanga ini nan20 because ndiri mudoko naro saka ndidini manje zvoruramba kuona banga zvikazendai kwasabhuku ndakabvapo bva ndakwira kwasabhuku kwasabhuku rondozai ndova ndasvika kwasabhuku ndova ndamutsanangura anyere onai zviri kuitika ini ndaona banga hambai modini moriono banga iroro zvikazi ndinyere iwe inyaya yendingozotopara kudzimba dzawani ini handiendi kuona banga regera ndidini ngatiite kuti wabereki wacho wauye wazodini wazoone banga iroro iwe wacho saka zvatinoita nhasi ndii 15 because hapa chachachina muswero wa 15 zvatinoita iweweka ngezvekuti ngatifonere macheka nzombo uri kwashamu timutaurire kuti uya kuno kutidini tionesane panyaya yebanga saka sabhuku wakabva afona kwashamu samacheka nzombo kwashamu akati handisiri kuuyako pamwe ndichagona kuuya saturday taa takamumirira haana kuuya kwauzoti sunday haana kuuya monday ndo pakachizofonerwa mudzimai wangu nadhaniel macheka nzombo uri apo uyai kuno kwakomana because mukwambo wenyu urudiri uri kushushikana nezvaari kushushikana uyai kuno tedze kugadzirisa saka dhaniel wakauya narozimeri wari 2 ndova ndasvika taura nyaya yako ndikati inini nyaya iyo yandishungurudza ngei kuti chi inyaya yebanga saka nyaya yebanga pakangouya mbuya kumba ndo pabva paita maminimini ekuti ndaona banga saka banga iroriri ndiro tiroda kuzwisisa kuti dinyere munoriziwo ndidini just because banga iri handiriziwi bakumba kwangu inini ipopo takatanga kukakaudzana zvichakanaka tikakakaudzana zvichakanaka tikakakaudzana zvichakanaka kusvika pazosvika papoint yekutaura kuti mudzimai akutaura kuti imi regera kundishupa inini banga nderangu ndinorisendesa kobata zvikwambo ndinorisendesa kuita zvekuraparapa zvese izvizvi saka inini regerai kundishupa nebanga rangu saka inini banga rangu nguva yakwana yekuti ndodini ndorapire kumba kwangu saka izvozvizvika mukatarisa murume uyu zvese zviri kumba kwake kusanganisira wana ingava propati ingava chinyi zvese zviri kumba kwakeyo kana bhurukwa chairo rekupfeka remukati ndini ndinozvitenga ngenyaya yebanga iyo mashoko iyo akativhundusa zvisingaitiba ndikati kutengerwa bhurukwa remukati ngemukadzi zvamboita sei nemashandiro andinoita ekuti ndinorare kunze inini ndichishanda mari yacho ndichitomupa yakawanda kumesikopus kwese kwandaisenza kwesoko ndaingouya ndichisarinda mari kwaari kwakutora kuti ndiri kutengerwa bhurukwa ipopo pfungwa dzakaenda kondibata zvakasimba
and over that, ah, you told somebody it is so tourist. Because it's somebody, Akuna, the church, Rumba Kakuba. Kutanga Kunana, Inyeba Ungarang, Great Kwambo, Saka, Awana Chaku. Saka Sapu, Wabu, whatever. Because in those and room Tara in here, Nutorachi, Nutor that Samba is or this. And this is Samba Tokama Surib, Nutor that Samba. Samba and Rudan to Dr. Dimosham Stato, is of the Nasu, Pato Salipa, Grand Leaf. Movement is what in this background. Ndone nye ye zi hato kura. Zika saka kumbe zi unawita sese zika duka zani chatoni. Andi chatoni manga arekera hakekana zika didini nga ufa wanda kupasa mshotu. Saka ipa papu wakaraba achikumbira tamba. Kusikira uyu Daniel wafa hapi ndira kati. Iwe waziti kutu uye panapa uchintara uti mkundo wangu unepanga chichi wale gira ngeku yaku. Madika ndino mgone rene naro zamuno ita. Amu uyu ndika mdai zamuyi. Saka ndino mgone rene naro. Sakaipa papo, wakati buda pantesu sisi. Uto gure uswa kundipe duro. Because ndi nyere, anisawa ya kurambisa wano. Imi usamuno tetangezo kutidini, endaimu pale panane maduro enyi kumbakwenyi. Saka takaramba tishupana ipa papo kushika saruto zaati, no. Isusu kuti nyaye idini, kutimuru dao pusa zimbazi, murumo. Chita ya kutimuite sei, muende kwashe kutende kudari, toho nisani taa kudari. Saka taka zopi wadari, msukura 25 February. Ndiwa nasa buku. Utitoweze kwenza nisana, enza nisana. Kushika padare pepe ya hondo. Yema wanda uswa. Ati badari because ati na nyaya. Ya kikirikiti. Zika zano. Isu satisa weko kana bonoma. Ta weko enza nisana. Saka waka da kweza. Tanzi za kwenza nisana ya banga. Zika banga ndera angu. Zese. Apana zwa munu ndita urila. Saka inini. Ndurugu na samba chete kuti. Ndo upuse zimba zaochi. Zika zunu guna upuse zimba. Kana utukukura mbiri nisa indishe ni maunga. Ndingema zisabuka angari. Saka zino ita nyezo, chende ya kwashe ni maunga. Mopiwe samba, muwe mdimorisha chini. Mdimorisha umpaya chini. Saka waka anga opi wa period, ya msukero wa 10. Wa 10 March. Ndopa kazi, mozo enda kwa ishendio chaya kwa dini. Kukupa igu ahede, utipusai, itayekudai. Saka tu, wasa tuwasu ikai koko, kwa katango nishupa. Zika ziwewe, tipe duro, because zese za tuna wita, takuna wita tine duro. Tipe duro. Ndikati, Nukupa iduro, sei, zika stipe duro. Nika tapo, nuka naenda kwa sabuku. Nuka nasuka, nruzi ndipe iduro. Sabuku vafo ndina shena maoku. Kutoni hiriko, because uruzi ndipe iduro. Zika zi, nga ampe just because my inconvenience zaka itika pa mpapa ke zino zoto ni tau fure papa. Saka nga zikise duro. Saka duro ndaka vandari tora. Vandari zikisa msukura wa 6 March. Ndi ine mzimaye. Nuka nasuka nika tinino nongari. Panesu taka itirana zia zeseka. Ini ndatoa serious. Ndaunza duro. Duro renyiri, mkunda enyi hapana panaka mpanyaka na utukita seseba. Duro renyiri. Saka, Daniel waka vatora duro. Aka tuwaita po. Wafatora duro ria, kuvarisa kuchikuwa. Wafatora, tanga ufuga mapasi. Wafatora mberira, pa. Baba, mkunda enyi nguzo wadi, wazokera. Saka tunishisa, ya. Ndiyo ituri hapa. Zikazi mkunda enyi nguzo wadi, wazokera. Saka, Ipo papo wangawari mo waka vati agara waka vagara uchikuwa yese kuru. Zika zikutanga nasi kwenda mberi. Auna wana. Yori jongwe chete. Auna wana. Wana wese wariku wano tumba kunoku. Utori kumba kwako ikogogo. Unofana uzika kunoku. Saka zese ziru kumba kwako. Akuna kutanga ma buildings. Zese ziru kumba kwako. Tiru utora ipropate chikwampo chenu. Nikataa ndazwa. Apana chaka shataba. Mungu gona uzita zerini. Zikati zaati chaone sana. Ndikati ndakwenda. Nuba ndabuda mbama oe nini. Ndabuda mbama oe wesa waka vati dungwe tofa. Wapu hondi tera. Wasika kumba kuya kuya. Apana waka mbo zisa kana utiokwa kumbe zai. Kana utisa buku. Kana uti ani. Apa muskera wa siksu. Uku kwa she kuya. Atisa tato shikaba. Waka vata nga uti hechu. Kwa vata tanga kurongeza. Zungo zishiswa mutika. Zungu zisa mutikani. Kazondo kwenye muka kai kanduwa huku. Kuchinyi kwa. Ia paindana na upeta mwako uda iso. Ndiyo ni suwa. Ziruto pairwa. Zungu zishibaye. Une mutikani. Iwa chisara chironge za zingwe. Zungu zishibaye. Iwa chisara chironge za zingwe. Zungu zishibaye. Magwere. Mbeo zembatata. Zuma fertilizer. Zese zaino turu. Apana chaisi wako. Nikati apashua. Ndiyo kunozi kutimbushi kwa kuyaku yako. Saka tezara waka zo. Ye danyiru. Waka vaha pinda mba. Wafasuka vachi sumuza.
achi sumza achi tofu chaka tenda kusumuka zedi because munu hangaine simba cha izu ee wafa abuda nacho anga chibata so because baba ndo paperechi ee handwa ziangu chikwambo shangu ndatora anga bata chitofu cheche indakando tarisa wafa achi dimotika likitikiti wafa achi binza motika zingo zese zara zorongezwa zara zorongezwa wafa hanipa go ahead because izo zika kutingo zedu titi yadini ya pera panapa kira padenga peumba putsa imba turuda marata SSD huku nezvi dina dzaku bodzi chikwambo cheda pana hapana pekugara ndikati kwira iwe zvimwe zvese zvese rumborongedzwa nga piyo ndiye kwira padenga pacho putse iwe saka wakatuma umwe unonzi munyaka munyaka kwira padenga uputse umba munyaka akati ndi kuku handi kwiripo be ndikati aputsei handi zvimwe zvese matora uyu mukadzanga apa bishi wa pa pa motikari motikari ya toani wanu, nakato suka, ya, zupato zara wanu pa motikari. Motikari ya kutuisiko mabati, ya kututatuko, ya kutuko sisi, ya tutengesiko. Ndikati ayi, nandii mutsangu fairi nsiba. Tengesai! Ndito wane motikari hapa sina. Zule zese zue hapa sina. Saka zese pa zwaka sara, zese zwati nkwere were manji pasi sina ba. Waka vodi tek tek, nezwa sara zue ya manji. Makanga masara zule zwama yangu zenaka. Makanga masara... Zaka siyana siyana zimi soto, zima busu. Saka waka vota nga mtuairo kwati. Kutuaira umba yese, kusara ya kati nchucho. Papani marara hapa. Kufuatuaira umba yese. Zimu zai unga zwaseri kwe toilet. Angu akaita ma sofa. Anga andu dao sakara sakara. Ne amweni, ne zima kitchen unit. Ne zima zichi. Vaza unga ni kwa kuhi. Kuma vazuo. Za unga ni kwa vazuo kwe yangu. Kuma tutu. Vazuo zimoto chi. Zafa za pisco. Hey! Apa, naka vanda sirwa jazi one. Majazi anga two. Ne cushion one. Because ungo sora rila pa, iringere kufukai. Iringere kuwari zapas. Ii indio piru. Kuna utarisa mumba, gonzo zora itera katikiti, kudari soa hivu, wanya soa zwa, mapinda chiro, haito mudi, ching! Because mamu sisina chiroba. Ndio zaitika isu. Alright, ipapa hapo manjeka, wapeza kupisa kudari soka. Wakaenda kupisa, zinu zama yungu, zinaka, zatanga taka sirwa. Ndise kuru waka garapo na mayo waka garapo. Zika zi, zilo zese zezo, zimwe zacho, zaka fazapiswa, zinaka zia, zimwe zacho waka vortoro vwainja nasu. Kutini ndisha epe kumwira mfura kana ndisha epe kubikira. Saka zada romanji soka. Waka vosi kakumba, wapera otora zese zi. Wovoshika kumba manje. Wovwa wadaidzawo numaraini. Zvikazi mukundo achikwamba dzoka. Kubva paitwa mabiko. Saka hakuna upera nguwa imo muna mai timo mom. Pabva padaidzwa chest ende cheche yakauya zvedi. Amenoti church kaindi. Yavhauya zvikazi vatite mabiko. Kovwa waita mabiko. Saka right. Pane nyengu manje wapedza kudaro manje. Zvese watora magwere zvese ndasara ndiri yembuti. Yebe zangu dimwe wakatora dimwe akapisa zvese ndasara ndiri yembu. Saka pazo pa daro manje. Panyaya ndakazouya kuno kwa mambo mutasa. Inye kuti wakavhota ngoti take neni manje ipapapo. Zvika wakauya sekuru nemudzima yake uri apo. Naya wari watatu. Ari makusenseni 4 o'clock. Dzeusiku. Ndakazvo gumira ndakarara. Zvika zimuka. Nohanamuka. Zvika tuda mwana mare mwana. Tuda $25. Ino badala mwezi wega wega $25 yatowa maintenance zvikazi right tuda mare school fees ndovha topedza mare yezvi school fees yese saka right izo zvizvi parudikana mare mwana yakuja ndikati munorwara ini kana mudondure nhasi chifema ndura why muruti makatengesa motikari makaita zvese makatora magwere mukatora zvese everything makuya kunotaura nonsense dzakadai sumukai mbai just because ini handina masara ndiri pachena here saka takakakaritsana ipona kubva wabuda kubva waenda uyu mukadzi wabva tanga wanifonera wakazoramba ine zviro zvangu wakaramba ere kupusa umba waini kufona everyday here apo neapo apo neapo wapusa ere umba yangu izvi ndakuya neona Chichi, ndichipotaurira wana sabhuku. Wana nyaya yeumba ikai. Zvanga zvakadini wana sabhuku munipe tsamba. Ndiputsa hangu umba yacho ibvira kuti iite clear zvikazi haiputswi. Saka ndakaramba rakadini, ndakambomira. Apedza ipapapo, wakabvati. Zvachaya basa.
wakafa atangoni chunguru zafuti zikazi ininda unaudzoka saka wakoya nemunhu unonzi mudzika nyama wanga wari group yanga iri almost 7 people wavauya ai pakabuda ipo ndo pakabuda basa mai because wakoya nemotikana zikazi ininda ndakudzoka ndikati iwe unodzoka sei chitofu makatora muchitaura nyaya dzengozi mukataura kuti zvese ndezvechikwama saka iwe uri kudzoka sei unodyei unorara pai chii zvikazi ndikoenda kotakura zvemabranketi kunza apa ndikati aa imwe mumwese neouya wacho ane mudzinga nyama muri mukadziwani ive pandabhedhaigoni ndikatotema ivo vanandatotsamwa nhara kutotifuka kuti zviri nani nditore demo ndite 1111 because ka if yainyatsa kutaurika ite value but ana mudzinga nyama wakazoona kuti ano izvo hazvichabatsiri chiro ba wakabva wadini wakabva warowa pasi adaro wakatanga kuti kubva aenda kukoda kondimangarira kumaintenance kuti ngaabhadhare wana saka kuti akasvika kumaintenance kuyere kuti zvakazobhaizikana zvadini kubva adzokera adzokera kudaro wakatanga kushupawo nababa unini wangu wakomana wari apapo wabva watanga kushupa iko hwaho i6 wakomana wari i5 wari apo saka wakabva atanga kushupa wakomana zvikazi iminika mukomanya wakaramba kuti kubhadhara mari yemaintenance wakaramba kuti wananyu saka uyai mutore wana wenyu because wananyu inini banga ndakapisa banga handisina ndakapisa saka wana ngewenyu ko imimi sei muri kuti wana ngewangu imimi makadzipura zvitofu makatitora zviro ndakasiya everything handina nechiro bei saka makuti wana ndiwo sei wega uri kunoku wangu inini zvikazi uyai mutore wana saka wana baonini wakazouya tikaunganidzana semhuri ndikati warume siyanai nazvo kufa kwangu kana kuita sei seika wana ndewekwamacheka nzombe kwakaenda banga kwakaenda chitofu kwakaenda duro ndiwo kunoenda wana ikoko inini handibatikani ndizvoba saka ipapapo wadaro akatanga kushupa wana tete ndikati ano nyaya yekwairi kuramba ichienderera mberika hakusiri kuchaitaba regerai ndimboidzokese zvekumadzisa bhuku because waroramba undoshungurudza taka ndakaenda wana sabhuku onani sabhuku ndikasvika ndikataura wana sabhuku e inini nyaya iyi haisiri kugukaba zvanga zviri sei kuti tiienzanisi hayo iguke watore zvaoroda zvacho wadini waende wana sabhuku wakabvuma wakati ngatipinze mutswero wanaye 9 June wabva upfuura takapinda futi muna mudare nani sabhuku kusvika muna nani sabhuku muya zvikazi imi muri kutamba imimi munhu uyu akakonzeresa saka isusu tiri kuda kutoti zvese zviri paumba pake titore saka zvese newana wana wakenge watore isusu hatisi kuda ba but zviri paumba pacho zvese kutanga zvese zviripo zvacho taakutoya futi kokirina saka wana sabhuku wada uenza uigadzirisa haipapo yakaramba ndo pakataurwa nyaya yekupisa mapanga kuti ini banga ndakapisa banga wakapisa wari watatu iye nawe munhu nana uyu nemuru kwasi takapisa hambai moone pane magwenje kwenje acho ndikati a ndingoona pane magwenje kwenje banga racho ngerangwere ande ndikoona be imimi kuti makapisa ngere henyu pisai zvikazi ngokuti muri kuti tisu tine zvikwambo saka hambaione kune magwenje kwenje acho ndikati haakani izvo ndezvenyu izvi saka taenda kuna wana sabhuku wazotadza kuitonga paya payapo watotaura waona kuti a wanhu vacho nharo dzacho dzakada kuti womararei saka wakazoendai kwashi takabva tapiwa deadline remusoro wa 16 July June kusvika ishe manje kuda kuti aiti tsotsi ega manje wakaona kuti ganyere zvambunda just because nhari dzakanga dziripo dzakaoma zvikazi muri kutoshaisha kutonga isusu zvatiri kutoita ngezvekuti tikombedzai uri apa ka ndiye wakatotikanganisira saka isusu tiri kutoda kutotombotamba naye zviri hevhi saka isusu hakuna chakadaroba toda kutokiriya paumba pake pese right isho akazoti no imimika muri watatipona musasaenda kotaudzanaba chimirirai kuti hwani wenyu aende koripota kwamambo kana kuti hwani wenyu aidini aende koripota kumapurisa nyaya yenyu iende mberi tagara pepe first week second week ndakuenda muma 25 wabvawo haya 1 nyaya yekundo haya 1 iyoyi wanohaya 1 wakaona kuti apa wandongora wabvawo haya 1 apa waenda kondihaira futi wanhu Harare wabva waenda kuendesa kune munin'ina wacho uri Harare zvikazi kunoku wakomana hasi kutaurika nayeba imimi dini taurai nemufesu wabva anifonera mutswero wa 25 ko iwee kombedzai wai uri kutibvawo waita ukari kudai ndikati hanza dzinina nemukoma ndiwo ruta nharo saka inini hapana zvandikokona kuita pazvikazi maregera ngekutsvaga matraditional leaders nevamwe vane mbuya muenzanise nayaya ndikati handigoni uenzanisa nyaya yebanga bai
Saka azvizvigoniba. Saka zvitoripo zvainge zvekuti ini nhangu nda ndichagona kuendesa kwa mambo mutasa. Saka ipapapo kwa mutsoro atwedei. Wakabva tanga kufona nevamwana, handingomboziba. Waita mudzana pone kutambidzana foni yacho. Zvikazi iwe iwe ndakona kuti uri benzi. Chatiri kuda ngechekuti isusu takuda kudini? Takuchida kuuya kumba kwakowe manje. Tuda kuvarieta nyaya stand. Pauri kugara iwewe. Ndopa tuda kuvarieta nyaya stand ii pamuri kugara. Ipopo ndakabva ndajamuka zvekuti ndakafunga kuti adai wangu ari padhuzi tatombotemana. Just because stand ii zvayakaita ino 6 boys. Dziri pa stand ipopo. And stand iyo iri muzita rangu inini. Asi haisiri yangu. Ngeane mbuya. Kana kuti wabereki. Wakasoipiwa mu 1981 pa domboti pa ma old restatement pepe. Yakasopiwa nambuya. Saka wanambuya waipiwa stand iyo yayo. Wakazozi chinyoresa iwana wadoko waripo ndo pakazoiswa zita rangu kuti chausikombedzai. Saka iyo toro ndiyo zvakanyorwa chausikombedzai. Isusu takuivarieta ikaita 6 kana 7000 iyo chachitora mare upe mukadzi 300 iyo sara ne 300 kana osada batotengesa tokuti 300 ndikati hamunorwara imi. Munotengesa zviro zvenhaka zviro zvamengu makatora mukapisa zvimwe munazvo makutora futi stende nhaka makuda kuti kukui futi kana muchida ndiuraya ndiuraya jadzikoza hapana zvandingokwanisa kuita ba hamukagona kuvhura variator stand iyoyo ba kana muchigi variator stand iyoyo ticha variator yekwenyu imi ngoti dzakafanana. Saka ipapo takazoenda kokakaudzana kakaudzana ipapo kugumisira kuti isusu tichakuendesa kusivho koti. Saka ukabva kwamambo mutasa kwautara kuenda isusu tokutora tokuendesa futi kusivho koti kwokuti tikuone kuti wewe zviro zvako zvimbori kumba kwako zviroda kuita sei. Saka ndiyo nyaya yangu yandauya naye mambo mutasa kuti heika family yandishungurudza haikona kumbondishungurudza kwekutamba kuya kuya and haisi kudzoka kumashure ba. Apa Ruta vakamira kundiani? Ndimi mukadzi wacho. Ndimi mukadzi wacho. Kuretana nharo dzenyu dzekurambana vanhu. Izvaizvo. Isu chatuda apa. Mukanzwa kutaura kwaita nyaya nebaba. Bambo nyaya dzidzi dzaurutaura dziri kwamuri. Saka isu tusuda hatuda kuwaste time. Nekuda kuti nharo zvinhu zvamunoziva zvamakaita. Isu tinoda kuti mungotaure zvamunoziva zvamakaita so that tikubatsirei. Kuti ichi chinoita ichi hachiiti zvamakaita pandizvo kana kuti handizvo chete chete hatisoda zvokuti muite gakava because pana padare rino harirambanisiwana. Yes, isu chedu kukudi kukulida ibadzi kuti no ichi chamakaita hachiiti so ichi chinoitwa so ichi chinoitwa so. Saka maybe kuti ndikulidei kuti musatipedzere nguva ndichakubvunzai mubvunzo yamunenge muchidini nechipindura tichienda mberi. Banga riri kutaura nezvaro ndibambo munoriziva here? Munoriziva. Yes, panga iri basa raro nderei? Ndine ndainorapa. Ndakatanga kurapira kuchiwanu ndokwandakapiwa zvinizvo. Makapiwa kuchiwanu? Makapiwa kumusha kwemurume wenyu here kana kuti shaviri kumusha kwenyu? Shaingere kumba kwedu asi ndakagadzirwa ngemurume. A-a. Shaingere kumba kwedu. Ndozvanotaura. Shaingere kunja kana riri kumba kwenyu harigadzirwi nemurume. Kumba kwenyu kugadzirwa nevanhu vekumusha kwenyu. Saka pekutanga pamati shaenderani? Ndereyu? It's okay. Shairi ndere kuromba here kana kuti chinhu chemumusha chagara chirimo? Inini kuti ndizozwe kuti ndine shai unga ndarwara ndine murume wangu. Ndati shawi iri chinhu chagara chirimo mumusha here kana kuti ndere kuromba? Ngere mumusha. Kana riri mumusha, mhiko yeshawi iri ndeyekuti chii? Ndeyekuti munororwa here kana kuti hamurorwi? Ndakazi ndinororwa. Makazi munororwa. Right. Saka kana muka makadzi munororwa handizvo shawi renyu handi rengozi ndizvo ringori svikiro riri pamuri rinokwanisa kugara ivi nyamwe nekumusha kusiri kwani kwenyu tichesa ndizvo. Saka banga iri sei rakapinda musha meawa wasingazivi? Because pamakaroorwa imi maifanira kunga makataura kuti inini ndine svikiro riri pandiri. Chinhu chandoshandisa pasvikiro rangu ndeichi. Banga iroro varazikana mumusha umu. Kana risiri acceptable mumusha umu, wemusha wobva waramba. Kana chichishanda mumusha wechimusha waita sei, wobvuma. Kuti garai mai, chinhu chitipe chii, chitipe mari, sekutaurwa kwamuri kuita. Ndizvo zvamutaura ndizvo. Saka makarakidza here murume pamakarakidza? Right.
Even nyangwe mamusha kana nyangwe makazotanga kurapa mamusha kuti muzoskepe kurapa pane procedure inotedzerwa kuchiwana andika munogadzwa andizi mozorwa mafuta mobikwa moombererwa kuchikuwa kuti mokumbirirwa zvakawanda zvinoitwa kumusha kwenyu imimi kwazvinoitwa zvisati zvaiswa uku munokwidzwa kuchikuwa motaurirwa tete wacho muridzi wesvikiro nechii zvese kuti svikiro taisa pamwana upi uyu andizvo imi mamatengerwa machira mamaita zvese zvamunoita kuti ndadii ndabvuma andizvo muri kumba kwani kwenyu muruzwa then mazodaro mochizonokumbira kumusha kwemukwasha kuti mukwasha tine chinhu chiri pamwana wedu chinoshanda chakadai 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 unobvumira here kuti chinhu ichi operate chiri mumusha muno uyu mukwasha aunganadzana nechi nemhuri yekwake mhuri yekwake yotaura kuti yes kana kuti chii no kana yati no hamuwa manikidzi baawa nekuti handi zvavo watori nowo zvavo zvenyu zvikauya mumusha mavo zvavo voise Tinitesa ndizvo. Right. Saka ndiri pekutanga ndikandipapo kuti banga rakapinda musha risina kutedzera procedure. Inoitwa kana zvinhu zvakadaro. Handizvo? Mambo, ndinozvizwa. Tinitesa ndizvo. Asipani pandiro. Then tichakupaikwa chechipiri chamakaita. Ndeche kuenda mumusha umu. Handizvo? Imimi semhuri yenyu imimi moenda kunopinda mumusha uyo muchinoclaima zvinhu zviri mumusha kuti handi zvemumusha ndezvenyu because chekutanga pamangotaura nyaya yekuti pandakubvunzai kuti ndere kuromba here svikiro renyu kana kuti ndere mumusha ndere ngozi here kana kuti ndere chii kwakuda kuti ndione kuti zvamama azoita zvakaenderana here netype yesvikiro iri pamuri kana svikiro renyu imimi ranga risiri chii rengozi andizvo it means kuti uyu haanga asikazonoiti mugariri murume ukarora mukadzi ane zvinhu zvake zvekumusha kwake unototama kumusha kwako uchienda kwake unoita mugariri ende kumusha ikoko kunenge kutori neimba yakawakwa inonzi imba yatete iyo paanogara nemurume wani wake semugariri munonzwa kana uchinzi uri mugariri means hauna chako wana nezvese asi hauiti mugariri uri kumba kwako imimi hamui kumusha kwewanhu kunoita mugariri kumusha kwewanhu no munoita mugariri muri kumusha kwani kwenyu murume ndiye anoya kupi ikoko murume obvira kuziva kuti basa rangu kuno kubva ndauya ndindori mbocho iri kundofamba wewe payaitai payadai ichindodaro asi zvandiri kusiya handi zvangu tinitesa ndizi uyu aifanira kuzviziva kuti wana panapa ndiri kuita wana asi hasi wangu handizvo asi anga asingazviziva hamuna mutaurirabo waka makamuhandira mirai ndodatora zvakaitika chakakupai kunotora chikuwa chinonzi chitofu chamaibikira mumusha mewanhu chakakupai kunotora chitofu chii chitofu makatora here makatorei chitofu because pachiwanhu zvinoreva kuti kwana chitofu chakubviswa mumba it means kuti mai wanga varipo hawasisipo whether kufa kana kusafa asi hausisipo because ipapo pavabvisa chitofu uyu murume ane maruramiro ekutora umwe mukadzi wotenga chitofu chavo green market woya woisa ndiye wapo saka as far as you are concerned right now mumba mumauda kutaura uda kudzoka hamusimo hamusina kitchen chiwanhu tiutaura chiwanhu andizvo tiutaura chiwanhu andizvo then the other part yomakaita manje haisiri chiwanhu bamani ya criminal
Anzo, makatenge sa mota emunu without his consent. It's criminal. Munu zandwa. Makatora mota emunu makatenge sa without his consent. It's criminal. One. Two. Makatora property. Ya maka senza mese ne murume yoyo without his consent. Imo swakari. Chino share property. Civil court. Yes. Even that you know it, Panama, Nasbana, and this shame got you can have a port to you. Can I, when it comes, when you have to show your properties, we call it civil court. As you know, that in this is a customary court. Today's a right. Sakabule Mozangani, Biri, you could take us a motor, you could own a property, you moon without his consent. Yeshitadu. Mukapanya imba yemunu. Pane zvinhu tuzvi netika paimba pane mhosva mbiri. Ukapisa is arson. Ukangotema tema is malicious injury to property. Saka mune criminal case. Ye malicious injury to property. Imhosva yamudi. Yamuna yafuta. Did you say? Yeah, right. To what does the food but name was I any food? Makatora zinu, zemusha, zinaka. Zisine inemi. Pamakatora zinu zenu my ziziwa. Asi makazo tora, nezisi zenu zinaka. Zinaka handi naka ekwenyu. Inaka yuku. Makatora zinu zamai wake. Na baba wake, nezinza rake. Kuva mapisa zvimwe zvacho munazvo pacho vanhu ichi imoso then iye kuenda ku evaluation ye land munda hamusima hamuna kutenga munda makasvika munda ngewe dzinza makasvika uripo muchandofa wabwisiya uripo wana wenyu achindofa wochitosiya uripo. Mundao, who need to pass down in my generation just go to Gagadar. Mukoma, Chisira, and now, and Noisira, Mundaungo Ripo, and the way you are. Sakas, would it not share Munda Nichi and the doctor my valuations? Chief Amasiana Nazu Munda and the way imi change chamaka ya nacho ihembe dzenyu nemapoto yenyu nechitofu chenyu makatora nechi zvese ndo zvenyu zvamunodzo nebanga renyu ndo zvenyu zvimwe zvese izvandi zvenyu bai siyana inazvo asi kana muri in agreement kuti zveshuwa sekutaurwa kwaitwa hanzvadzi yenyu yakakwira here muchikuwa zveshuwa ikanombera banga kuti munhu adzoka. Wakata wala mchukua ndizi? So, kanaka wala mchukua we, nga hafa ambo sumuka hiyo. Imi karei pasi. Ana pasa ni miko bao. Ndiye manzombo ya we mkazwe munufutu gao. Ndiye gao. Mkazwe munufutu gao. Uye mkazwe munufutu gao. Oh, yeah, someone. What's over here? Mosha came because you are a bad day. What a bad day. I am two dead Sakaquan. I said, what I can do dead Sakaquan. Draws what Mukazimu or a bad day. We run. And who won up all we are named Mosha food? Saka huba sa wago hunduran. Because wanaka inzwa kana yo waka ziwa ndiwe baba ndiye mkuru hero. Saka se waka kuira mshukura yo mshukua yo wakuru wari. Se waka kuira mshukua yo wakuru wari po. Inini mkoma ndakamfonera. Mkoma kuna kukwaita nyaye kuti tatadza uwira nandika. Saka mkoma akati inini kuna kumbeza ya ndi uwi. Nenyaya zikuti nyaya kumbeza ya ndinozizi wa kumbeza ya tutu tutadza uwira na nai.
Wozi inenda kamtoti kwa nyaya kwa nyaya akagwira muchikuwazei ndati nya hende gwira rakwenyuba nyaya ndiye kuti wakakwira sei muchikuwa iwewe mukuru aripo kombedzai akaunza duro kombedzai unopira muchikuwa aiwa mira ndikutaurire kombedzai akaunza duro aunza duro ndati nasekuru hanzvadzi yamai hanzvadzi yamai ndiye akati mwana kana akarorwa wakabviswa mutete handiti ka mutete wakaenda kuchikuwa saka duro rinotaurwa kuchikuwa kwakatorerwa mwana ngemunhu mukuru ngemunhu mukuru sekuru wangu nini atakozotaura atafana kutouya na umboti nawo wakazara wekupikisa zotaura murume asi nyaya yekuti nguva badzidoti izwa izwa inini ndinoita zvinhu ndati ndikuita zvinhu zviri chii zviri customary zvechiwanu ndo zvandinoita chete izvo zvandikubvunza zvese ndezvechiwanu zvandikubvunza kuti pamusha mukuru ndiye anokwira muchii muchikuwa achinotaura kuti vana mai panapa padai padai vana baba padai unless mukuru aripo akupa kuti muningina ndiri panapa endapo kwira utaure zvakati zvakati iye ari chii aripo. But the mere fact yekuti watotaura kuti mukuru akatoti handiuyi ikoko because handiwirirani nechi nakombedzai it means zvakaitwa zvese ndeko zvomusoro wako iwewe nehanzvadzi yani yako awamwe wese mufamily awane nenyaya mira izvo akakwira uchiti mwana adzoka ko nhasi muri kudzoka ikoko murude iyo hatina kudzoka ikoko uyu kutaura makasvika na 4 AM muri watatu ka buda mai buda papa kuda kusanangura because umboti nawo wakafana hazvidi umbowo baizvo umbowo watotaura kare kuti wakakwira muchikuwa ukaombera kuti mwana wadzoka izvozvo chete zvatopedza kwese hakusina basa wakakwira muchikuwa ukaombera kuti mwana wadzoka wengozi uya wadzoka banga racho karisa muchikuwa meaning kuti muchikuwa mubanga kakasike kutanga ba parakatobuda richienda kumba kwemukwasha banga ranga ratobva pachikuwa ipapa pafuti raombererwa kuti banga rakubuda izvo zvira dzoka ndobva raombererwa furi kuti radzoka ii mariyo makati $25 muruda mari ye maintenance yewana makati kuda mari yewana ndiani iye ndiye akadaro Ndiya ndaro. Imimi pakazodaro ari muri paumba pake mama enda kodini makabvisa zvese. Iye akadaro ari kumba kwangu. Ari kumba kwako. Ati apa akaunza duro ndopa akauya ndikozi pune mwana ari under 18 years. Saka wakataura na wega nemudzimai wako. Ko zvamazouyawo inini ka vamandisiya nemwana akati mwana ini ndopa. Inzwai zvamakaita. Yes mutemo unotaura kuti under 18 mwana ari under the age of 18 anditi ari entitled kuti apiwe maintenance. Anditi asi mutemo wacho kugadzira kuti achapihwa mari musi upi nani handimi munogadzira muri pasi pemuti iye ndiye akazvigadzira iye zvakanyorerwa napai ndati uruzanhuzwa handisi kukupikisa zvandiri kutaura asi I'm trying to guide you kuti zvamakaita zviri null and void at law hapana zvamakaita uruzanhuzwa at law hapana zvamakadii kwakuru ndobirana muchindobirana muchinyeperana andizo when it comes to nyaya maintenance even this court has aina jurisdiction panyaya maintenance kana mauto ane nyaya maintenance ne property sharing munoenda ku civil court ndoko zvinoitwa chete ikoko ndoko kunodetermine kuti uchabhadhara mari mwana uyu depending on the income yechi ya baba wazvo saka kuti muzosvike pa $25 imi makanga maonei paari chaimaifungwa kuti anokwanisa kubvisa $25 pamwedzi baba wacho ndiye akataura ega kuti izwa ndati kutaura kuti ndinokwanisa $25 it means anga abvunzwa kuti ndinokwanisa mari akamubvunza kuti wangu kunokwanisa mari ndiani ane kodzero yekumubvunza izvozvo apa waitaura na wega wari tu nemudzimai kuti inini ndine mwana saka tinomuchengeta izwa shamwari izwa shamwari iwe wakwira muchikuwa waombera kuti banga radzoka nemunhu waro nezviro zvaro andizvo maakuda maintenance yei uko iro banga radzoka nezviro zvayo zvese murudoda nemarati mira chimbomira iwo gara pasi iwo iwe mai iwe nedhuku sumukai taurai nyaya iyi ndizvo kamusoro yes inini ndinoda kumukadzi wababa
Ah, Mirai, Dimi Murora would you defend them when you see about the house? Garepa, I want Garepa, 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 I'm sorry, Changa Miriam, Mamma. Yes. Yes. In English, I know to my second. Yes. The name of Manamukuru was Saramum Shamwe. Yes. Saga, yeah, we are Panapa. Yatananguric. Sanga is Sanangu. And the others, it's okay, I'm going to get Zangu. Just Nitamunum Kuris. I mean, I did put out as a Gunyeba can now pomer a moon. We didn't come for a number to Cananabo. At the number in Sanaba. He answers the young, but the number of Bratanet San. Saga was in the Nord. Sandino Winga. Mabasa can a pan is a sauka. One way to his Indian Nord and the Winga Zinus are shatter. Saga, sure. And that's the young Wagaro 92. Babong watching him being like a 2012. Tiga. Katisana na mkwambo sakanaka. Saka kwezazo fika kwa wanga wakuta ura mkwambo shua. Wakandidaiza kumkuti. Wakati ndifonera ndisabu. Kuti macheka nzombe uya kuno. Awana unditaurila kuti waru ndididanya ya yei. Wakandoti uya kuno. Ndikati kune hizi kazi mkada ya kuta ura nakombezai. Ndikati hunde ningoda. Saka uya kumbakwambo. Ndikati vandati garigara. Ndikati ndi uikoba. Kana ari mukwambo unondidaidza kumba kwenyu hana kodzero yekundidaidza kumba kwake kana kwenyu unofanira kuti auye kumba kwaakarorera mukadzi saka wakazoti taakude kuti akuenda kudare obva waenda kudare kwaainana otomboenda ndikati akana muchida baba iye unotimira sababa ngekuti unoondisa musha kana tamupa simba rekuti aite baba unoita zvese zvatinoita mutauri saka wakaenda kumatare wakakurukuriana wakakurukuriana kuzosvikira mukwambo ati hai nini ndarwadziwa ngebanga saka ndakudzorera mukadzi mumusha ndiyo sekuru ndakati vataurira iyo sabhu ndikati iye mukwasha zva sei asina kuuya kumushe kumba nehama dzake nesu wana macheka nzombe togara pasi tichimboonesana dambudziko ra mirai bamba orai mirai yenyu papavo orai mirai yenyu papavo kusauya murunzwa orai kusauya kwemukwasha kumusha kwenyu hazvina kukupa imvumo yekuti imimi mupinde mumusha make. Imimi simba rekupinda mumusha make makarionepi. Ine handina kumbobvira ndasvika mumusha. Mirai, ndosaka ndati wamakatuma. Musazotume zveba. Haatumikiba. Hape kupinda mumusha. Aiyo, ndinoda ndikubatsire. Mati imimi makati uyu ndisa musha. Kumira makamutuma. Kuti mirirani? Inini matare aya. Ndobva anomirira zvo. Amirira ndobva ukanda pasi pebasi. Saka wamuruti madzikwa negonyeta nemhotswa ndiyani? Munhu wamakatuma. Ndiya kukanza pasi pegonyeta. Aiwa. Ndiri kuti uyu. Musazomutume zveba. Eh handiri kuwirana nemu. Hapana pandiripo kana vachanga mirira. Yes, saka ndosana kuti inini nyaya yangu semukuru. Ndoti nyaya makaizwa. Handizvo. Asi in future kana madaizwa na sabhuku musarambe ba nekuti makatoshora dare iko contempt of court makadaizwa na sabhuku maifana kuenda mozwa kuti sabhuku chanetsa chinda uya sabhuku kutaurirai but makabva mashora sabhuku nekuti munogara kuHarare mukati hana basa aiwa saka izvozvi nai nyaendo yasinosvika panapa Dai makaenda kwa sabhuku. Sabhuku anda akakubatsirai. Kuti nyaira pamamiri yakadai dai madai dai madai dai madai. Zvinhu zvakatodi. Zvakatofamba. Handizvo. Imimi ndakutaura nyaya yechiwanhu kuti ndiri munhu mukuru. Handizvo. Tete wenyu kana muchiziva kuti tete pa munozviziva here zviri pana tete. Inini ndingati hangu
pakura pakwa waindotaurirana namukwasha kubva kwa nyamusha. Izwai bambo. Izwai bambo. Tabvunza hanzvadzi yenyu. Hanzvadzi ikati chinhu chandiri nacho chiri pandiri. Handi chekumurume ba. Ndeche kumusha kwedu ndakabva nacho. Imimi semukuru wemusha makuti hamuchiziva. Ndabvunza hanzvadzi yenyu kuti chiro ichi ngechekuromba here kana kuti ngechedzinza. Akati ngechedzinza. Dai angati ndechekuromba ndatokusiyai kunze kare. Because ngechake nemurume wake kana akaromba wese kana iye akaromba ega. Asi uyu kuzoroteswa kwauramba kuti ngebanga banga waroona here banga iro banga iro achindorota achindorota. It means kuti banga iro rauya nenzira isina kunaka mumusha mewanhu. Wari kumunakidza banga idzinza rake kuti banga rakashata iro. Andizo imi mapedza nhumwa yenyu yotora banga iro riya yoenda kuti muchikuwa kwacha. Yokira mukamba yoti kubu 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 kubu. Oh mwana vadzoka nebanga rake riya wauya tadai. Asi uyu uyu kuona kwenda toita. Angari kudyawo nehanzvadzi nenyaya yebanga iyi. Amen. Angari kutodyirawo izvozvo. Banga iri kuri respect kwaita. Ka respect kaapa banga iri. Unoriziya banga iri. Kutorikwidza muchikuwa. Ini ndinona mata zvekutombokwira kuchikuwa kana. Ah, bambo. Hakuna kuti kunamata babambo. Handitozvizi. Pana apa izwai bambo. Chikuwa chakakwirwa nebanga ndechamai wenyu nababa wenyu. Saka mukati ndinona mata. Ndinona mata. Bambo mabhacha akafuta tikakusecha apa tinona mwine vana maramba nyaya apa. Musati taure zvekuti chei chei. Siya yai Mwari. Mwari siya yakadaro. Murikuzwa vanhu kana mauya panapa. Siya yai Mwari ari ega. Musiye yai Mwari musamunyepere. Siya yai Mwari ari ega. Nevanhu vake Mwari vanoda vaMwari variyo. Kusvika muramu murikuhwanda Mwari Mwari akawa Mwari Mwari. Tinokuziva ari muri mukati imomomo mataimu kuti Mwari muri kumunyepera siyanai gadzirisai zvekumba kwenyu mozoenda kuna Mwari kuna Mwari nzvimbo yekunakizwa haisi nzvimbo yekuhanda ba asi pedza izvi kunetsa kunyika moenda kuchechi monakizwa nemagitare muchiisa mabhachi mudenga muchimbira Mwari Mwari ndizvo anoda Mwari haadi munhu anoyako hwanda muchechi make senge zvomuri kuita. Ndazoona kuti sei mamuri kuri kuti mufana enda enda kuti mufana hatsve maoko imaka hwanda mucheche. Ah ini hangu changa mire paindoita kana vemapanga inani. Wakuramba. Kuti anga kumba kwewe vakandanga. Wakati uya kumba wachiti. Vati mufana zvese zvinoita nakombedzai mukwambo nechi ndinda kutuma uri samushaita. Madaro. E madaro amra dzenyu iri kurapa ndauya koita ngoko kuti alright pamakanzwa imimi kwakauya mati kwakauya chiduro handiti duro rakauya kumusha kwenyu rakauya rakauya tikatika nhasi kadi yake mukadzisa ati duro rakauya here rakauya mukatambira mukatambira tikati hasi hamudi yake hamusha hachadaka kadi hachadaka saka nhasi kumba kwake muchikudei that's right. Ah ndofunga nyaya kuti aende kumba ndofunga kana kombedzai vacho achida kupupura choko adichangamire ndipo ndinira ndakatomufonera kuti muri kuwirirana here kombedzai kubva kuparadzana kwemwaita akati kuti ah hatisi kuwirirana bambo reason why mauya panongei dai mamuri kuwirirana mauye iko mauya kuite ipana asi kwezve kuenda kumba ina kuhwa ndatina kombedzai dai mamuri kuwirirana mauya kodini pana. Asi ndakatomubvunza kuti muri kuwirirana here kuti akati varuda kuya kutopwanya umba ndikati hazvidi. Yeah, akaiwa kuriana asi ndakati handina kutaura here kuti it's okay bambo. Ndakona imi bambuka. Imi bambuka. Hamutori nakana mhosva. Mhosva hamuna mudhara. Handidzi. Chinoti musaye mhosva ndechekuti ngechekuti hamuna chamunoziva. Handina kumbopinda mwedzi. Saka gara henyu pasi. Hamuna chamunoziva. Sumukai iwewe shamwari.
When it comes to your sharing of property, it's not your duty. It's not my duty. It's duty of civil court. Can I buy any property that you share you are? When it comes to civil court, then you declare you are. Could the property ya makashanda mese murumene mkazi, imbori ipi. And so, can I mwine mbagu saguva, mwine mbagu kushikanga, ino vezi, imbele kushikanga, makashanda murumese, yes, still chese, value yacho imarima, evaluate as only, wenda, imari ya kati. And so, I don't have to buy umwe out in diani, imba yota 30,000, yobu lisa 15,000 yako upa mkazi, imba ya sala ya yako. Kana musu na marimeze, imba yote ngezwa, moshe ya chii 15,15. Handizo. Asi anuita hizo zo, handi sekuru, handi mbuya, handi tete. Tite sanditi, idari. Ndilo rineko zero yekuta hizo zo cheti. Saka hizo magwita zoeze hizo kuti magwenda kutura marata pa msoro kwe umba, magwita se zoeze, matengesa mota, madini. Ndai wako mwana wangu watu shika. Ndai tuwati panapa mtu vimato. Hima hindra ya shike. Maifana watu ndani mahindra nasi. Mtu wano mahindra nasi. Mune mota a very serious criminal offense. You cannot sell mota ze munu. Muna haripo musinako ze munu. Isara zaka na seni. Amutori mtemo kuhisa mwako yenyu. Changa mire ndipa na onda utaura. Taura pa onda utaura. Inini murumuru, yeah. Hata watu kwa zindaka, iye ndia kwa kumba kwangu. Au ya kumba kwangu atura, anditika, ndia kata watu, ininda kumbuza watu, wabisa duru, waturi le imana, wa ure ereka na watu waita, siya kata anu, manoko ngewechi kwangu. Wakatara kukana, unyepewa. Izu, webambu, iwewe ndi wakabuda mkitchen kwa wakatakura, wakatakura stove. Mkitchen, wakatoshia, because iye ndia kato haya motikari. Izu, wakani. Haya motikari kutakura zi, waka ya munu anuzi mangbanda. Izu, wakani. Akabuda mkitchen. Nakatakura stofu ndiani akatakura stofu ndini because aishi wakanga wapinda wakanga wapinda mkitchen say wanga wapinda ko dim kitchen mira wakanga wapinda mkitchen ko dini uyu wakanga arongedza zvinhu zvake kombedza yarongedza zvinhu zvake achitaura kuti ini ndaku haira imoti kazvandikutaura izvandikutaura patsika ichwaro changwa Ano visa chitofu mbambe mwana ndia. Ando na baba. Ano visa chitofu mbambe mwana akarurwa ndiani. Iwewe baba ucho. I was. You were checking up a simple little visit of Chiu. You don't have a visit. Wapiwa gupuro. Zwadini? Zwadini. Kana wine chime chinu cha wakuda. Chiri kumba uku. Magute zira gwararechi. Rimtemu. Kutikana wano wana mbana. Wano ifambisa seye juru zao. Kutu washee. Kutu waite zese. Wana wano ituwa seye kana wana under the age of 18. Mwanari entitled to maintenance. Arumbo gara ni mwana. Ndiani. Achi gara papi. Because pa mdazo wa mtu wana pesa. Handiramu zwa mandutu mutuwa rote shikiro ni mshahiri, makari wakira pe ugaru. Izo, maka mtuwa rote ugaru mba manu. Uyu ndia ngati achamu. Usaluke za uwe kalipindiwe za mutuwa rote. Ndati uyu, zwa maka tona stovu nechi ishese. Aru ugaru mba manu. Aru ugaru mba manu. Mamu sina munu. Muna mba yu kasara wali. Ayuwasu. Iwe. Asi mumu shamenyu. Iwe, ndizo. Asi mumu shamenyu. Ndu uvunza, kwezi nangu waesa uinzwe. Ndati uyu pamaka mutora uyu ne wana wake handizo ne mwana wake wani handizo pamaka nompinza kuti ndipo kunogara apa amma mutori munhu kuenda koshungurudza mai wakazvigarira wanogara nayo ko pa mai mutoro kubva wakadi umwenesa mboka kwewe Iwe, whether muruma promise akawana na promise anduku yako otora kana zvekotora.
Iwe nyakutakura stove ndio waifana kuenda naye kwa stove ndio ine munhu munhu asiye ne stove yake unoda akaenda naye kumba kwako kumba kwako ndio kune stove unoda akaenda ne hazo zeko kumba kwako kune stove zvazoitika zvinoitika after chibudamba mako ndio kandi ugara zvipamba pachika saka unogara na mai uyu waenda kutora futi uyu uya kuisa futi mumba imo iwe mukadzi wako ma girlfriend yako akuya futi imo mo futi iwe ine ndakato mubvunza uyu kuti zvaunza uka akati nini umbani ndotoyandisto waka ndoba iwe ano izwa iwe ndakuwakira munhu akaramba ndosaka ndabvunza shamba izwa ndati vakapiwa here duro ukati duro ndakapiwa andizo duro nderewei saka chako wakaimba kwenyu yei imba yekuda kuyako wakaumba kwenyu ndei iyaramba mukadzi ndauti muterere shanga milongo uyu murume uyu paakaenda paakagadzira paakapuwa seti ndiye akafambira kupuwa ma certificate emwana wangu indisipo apu wakawakira sejari kumba kwake yairapira mukadzi uyu anokuye mone kune sire ore ibanga racho vakazorombirei aiwa mati mati vanga vakazorombirei mchikwa isi tineumbo tineumbo uri panapa wasekuru ava uyu ndiye akatoenda kutopuwa certificate kuna sekuru mashoko ava certificate yekurapa kuna wobva vaenda kuwakira umba sejari kumba pake saka sejari akasiya izwa shamwari mubvunzo izwa mubvunzo tutaura shamwari mubvunzo ndabvunza pekutanga ndio unodai uri kudirecta izvese zvauri kutaura mubvunzo ndabvunza yekutanga ndakubvunza kuti shayi ndine kumusha here ndene kuromba here kana ndere chi anizo rikanzi ndere chi ndere dzinza anizo ndo zvakazokupa simba ikunoomberera banga kuchikuwa chenyu chekumushakwani kwenyu anizo saka iwe zvokuti chataro kuti murume ndiye akazodai ndiye imimi dzirai neshavirenyu kumushakwani shawi ngari kutaurirei zvari kuda iye ndiwo mukadzi uyu hanza dzenyu kanaka noromba achikunyepera ndere dzinzaka ngaakubudire pachena garai naye pasa kutaurai kuti shayi rake akariona kupi kana musha menyu mamusina shawi chimubvunzai kuti wakarionepi ende mava mabvunza kuti banga banga bambo rakatsuka kuti piriwi rogara mumba usikarizi kuti ngerenyi changamire mira mira banga iyi changamire kana mukadzi changamire paudini ore banga makaisepi mabva kuromberera makaisepi mariomberera muchikuwa banga makabva mari isepi Ina ndina kuomberera banga. Ah, ndina kuomberera bambura. Ndina kuomberera duro ini ndaripo. Ee duro kare kuti munhu webanga wadzoka. Ura mauri kudzokorora sei kuuka kuti ndiramba kuti tenderere. Aiwa. Ora ora ndira gara pasi. Gara pasi. Gara pasi. Sumuka iwe. Sumuka iwe. Banga paraka omberewa makaise. Duro ndo rakaomberewa. Banga riri. Riri nzichi. Riri pwandiri. Ora nyangwe ranga riri kwaranga riri. Ndati izvo zvibanga riripi? Banga rakapiswa. Rakadini? Rakapiswa. Rakapiswa ndiani? Vakazoti iwe vezvo vakapiswa kumurume wako nebanga. Sisi hatizivi kuti banga vakapiswa. Mira. Hanzadzi yako iyi. Ndiye iri kutaura kuti banga nesejari zviri kumba kweuyu. Handizvo. Hamaipisa banga rauine chirangano nemurume wako iwe muri tu. Runopiswa neuyu. Neuyu hazviti. Uya uya papa inganga here kwe zvinopisa mapfumo nemsewe nechi mapostori nenganga wanozviziva uya anopisa banga inganga here anopisa banga rasikazivi muprofita here saka makapisa banga remurume uyu rinechekuita nemurume uyu iyasipo iyasipo muprofita wacho ndiani uri mirai uri pi muprofita wacho uri ipi unozani madzimai chedi madzimai ani chedi Mune namba dzake dzefone. Unacho. Tipei namba dzefone. Batai madzimai yeni ndiri kuda pana. Bangara kuzira u. Zvipei. Ndati batai mai madzimai hamungashai phone dzake magara muchimuziva. Ndipei phone dzake. Endai ko. Endai padhuze ndai mopi namba dza madzimai. Endai. Aiwa endai mi. Endai mupiwe. Satumire ba. Endai mupiwe. Iwa ai namba dza madzimai. Ipai mai yao namba na ukasika. Wape ai namba. Onda dzive kunyepa nene. Aiwa. Right, izwa ega bam. Zvinhu zvenyu zvese hazvina procedure. Munozvanzwa.
mungawe muri correct kana kuti muri wrong asi zvinhu zvenyu zvese zvamunoita zvina procedure one hamu respect vamwe one mafungire avo ne feelings avo hamu respect two muri one vanoda kunyepa nyepa kutsvaga tsvaga icho neicho hazvibatsi hazvishandi murudzwa imi mbizo right now ndati kana mabva panapa chibva ipanapa kumba kwemurume wemusadini musasviki muchasvika kumba kwemurume uchete kana madzine court uyo achadaidzwa mopiwa urongwa wekuti mhakuita sei padivorce yenyu andizo kumba kwake musadini musasviki kana murotana nenyaya maintenance achibva panapa maiwe ngabva enda maintenance kuibvo court wobva anoripota nyaya yake ichi ye maintenance ngaasataure nemunhu pamba pemunhu musasvike mukangosvika kubata rata masungwa murunzwa izvozvi tichada kuti tione zvakamira sei kuti zvinhu zvamakatora zvese zvinofanira kudzoka pamba pazvo kusvikira koti yataura kuti zvako ngeizvi izvi ngezvepano takura zvako udini uende hamushei zvinhu ba zvinhu zvisati zvadeclarewa kuti zvimbori zvingani orait mota yamakatengesa here sumukai makatengesa mota here mbuya makatengesa mota makatengesa kunani kuna mazhakata makatengesa marinyi $500 mota imota rudzi iyo here imota rudzi ndatanga itenga 68 ah zvekuti makamboitenga mari ndati imota rudzi Ford Bandam vamatengesa chi 500 matengesa 500 yacho vamadini ne 500 vamadini vakatenga mapombi 500 imota yendima makaibhadhara iyo 680 ndima makaitenga saka all right buku remota racho riripi buku ndakapa mazhakata asi pataka saina na vakatengwa mota iye mazhakata ayo ndimambara zvakafanana nekuti anopinda mhosva buying stolen chi property ato accomplice to this case saka wataka kutanga kusukisa mazhakata take note of that kuti ngadzosere mota imi migadze endai kumba modzosere mari yama zvakaita mota idzoke kumba kwayo kusvikira koti yaita decision mazwa here mbuya endai moto ne4d bandamu idzoke paya makaitora iri wanozouya kuevaluation woita evaluation yemakuti maproperties enyu mangani zvakadii zvese moizozi mabvumirwa kuti marambana wozduro makatenga kaa makabvuma kare saka makatorambana chaakudiwa paishering of chi property asi zvinofanira kuita zviri pai pamutemo saka zviro zvese ngazvimbodzoke pazvazviri mosheiwa zviri ikwavo une zvake otora zvake zvakapiswa kana paine list yezvakapiswa you are going to pay for that wakapisa ndiyo baba iwa aiwa aiwa izvo hatisinei nazvo akapisa neasina kana magumbe iriko uchazotaura kuti akapisa ndinhenge because wekutanga who instigated the action kuti zvizosvike ipo papa akambozvitanga ndiani toda kuziva kuti akatanga kuti zvizosvike ipo papo ndiani mbuya kana bhaibheri rinotaura kuti atakura tsamba yerufu haana mhosva asi anyora tsamba yerufu ndiane mhosva tiite sembuya chisumukai panapa endai modzosere zvinhu nhasi dzeti ndiani bambo iyi haikonzeni imi because mamusina kuroorwa neuyu kana kuroora uyu izvi zviri kukonzera vanhu vairi vakaroora namukadzi nemurume tete mbuya sekuru ani udai mukati mazvo kana wakutonoka 250 kawakapiwa nditete dzorera tete nguva ichipo unosungwawo gozi unopindawo mukati memhosva yekuti wakadya zviro zvausina kuseenza pamwe ndiwo akatsvaga mazhakata customer chibva yamamutaura nhasi mazhakata motikari
isusu takutoti kumapurisa tose ripoti chai pamanywa pamapa namba dzama zvakata mapurisa atotere motika yaidzoke pamapa nasi nasi deti ndiani ndipiri next week musoesana denenge richi 10 muswa 10 zviro zvese zvomakatora kumba zvinofanonga zvadzoka kumba kunze kwechitofu chitofu chengetai asi zvimwe zvese zvine ka monetary value kari attached dzosai kupi then court civil court chazokutaura kuti munoshaya sei zvino munotora kana zvinhu zvivi zvenyu munopiwa ne court kana makashanda mese chinhu asi kana muine zvomakasvikawo mumusha zviripo seminda handi yenyu ngeyedzinza minda siya iripo hamune chekutaura neminda asi dai mamaka wakaimba yenyu kuhobe house ndio mamune chekuita nayo nyange dai maigara mumba mambuya nasekuru mamakasiyirwa maitongosumuka imba nambuya nasekuru maindosiya dzakadaro handi dzenyu ngedzedzinza handizvo chienda yenyu muswa 10 muzotipa ripoti yekuti zvinhu zvapa nzvimbo asi mazvakaita ngadzose mota changamira yes ndandiri kukumbira kubvunza ndandiri kukumbira kubvunza kuti pane zvese zvakatora kusanganisirana newana newana wana wacho watori kumba kwawo iwo izwa shamwari mutemo unoti mwana kana afura the age of 18 akura akuzvionera saka mwana ari above 18 ane choice yake yekuita ane right yekufunga akafunga kugara pakapisoro pegomo ngezvake iwe chako kumugaidha chedu tasavhaita benzi asi uruta wapai mutemo 18 years kuenda mberi amunhu mukuru akuzvifungira kuti zvaanofunga below 18 mutemo unoti anongoramba ari mwako amai kusvika asvika the age of 18 unless mai wasina kukugara 1 2 unless paitwa agreement yamai nababa yekuti mwana oramba chigara nani na baba tide sandizi ya papa chokatora chidinge asi saka inini zvekuti ngezvengozi izvi ndopandotaura mwana ndozobii izwa ndopatukutaura izvo zvengozi manje zvakuchida kuti mapedza izvi zviri pamutemo wenyika izvi mochizoenda kuchiwanhu manje kochitakidza kuti shuva mbuya wangozi iripo here kana kuti shawiri iripo here kana kuti hapana motaurirwa bambo kuti ha pane chiripo kana kuti hapana chiripo kana imimi mobambo muine chamuruziya pabanga zvinobuda futi asi mhuri dzenyu pamuri kuenda mhuri dzenyu ngadzive dziripo dzichazo kuzva kuti banga rakambobva repi because munokwanisa wakabambo murimo mukati mebanga pamwe pane chaakupisa maakuda kuritiza banga ko sejari maizoregera kuti iramberi mumusha menyu seiaa ndati maivhura sejari mumusha menyu seiaa kana tuti sejari bamo sejari hatikuveva kuti mawaka kasejari apa pamwe vanhu vaiuya vachirapa waipinda mukicheni vaipiwa mukicheni ndo musejari macho ivo kana mutu rooms imwe room yacho ndo mune mukwende yenyu one room imwirana the other room saka mune mukwende nebasket imomo ndo musejari sejari chirungu badzi handizvo izita rewarungu kuti sejari kuchiwanhu munozimani mambuya saka mutu rooms one room yanga iri yambuya ndo maitwa basa asi mbuya kuti abasa mutu rooms it means you are in agreement somehow nekuita zvaitwa mai because kwaibuda chii paibuda mari you are in agreement somehow saka ipapo ka somehow wako ndikatoda kuti kagadziriswa kuti my question inoramba iri kusara kuti bambo muchinyasa kuona kuti zviro izvo hamuzvidiba izvo handi zvenyu baizvo kwougara makore ese aya muchidya sausage muchidya mbudzi huku dzichiuya makanyarira kuti z mubvunzo rozongoyata kuti what went wrong chii chakazomboshata kuti muzotanga uhope zotanga uya kuti banga imhiko yamakapiwa yamakakanganisa pamwe makazi hamurari mese musati mangwana muine matare
Imva mamoni mafosekedza munhu vamatata munhu. Matata munhu miko yashata. Nhasi chakudzoka. Ukati anichachidi pano. Mari haichawizvi. Vose changa vachavhara mari. Saka endei moite zvaita zvekumutemo. Ii. Mova maita that's the second stage. Itatopedza. That's the second stage. Imimi nemurume wenyu mai wanukana waru magumbezi wanotaurana zvakawanda zvakanaka nezvakashata. Ende waru magumbezi wanononyengedzana futi. Angaba, wanhu vanonyengedzana chi futi. Saka mukunyengedzana iko munokwanisa kunyengedzana zvinoaffecta mhuri dzenyu. Andizvo, because imimi hamusi wana wamai mumwe chete ba. Ndosaka maitatana, hamusi wana wamai mumwe chete. Saka mukutatana munoitika twakawanda. Ndo panoregererwa munhu akanganisa. Ndo panopraisewa munhu. Andizvo. Kana ndo panotukwa mai yako kati hongu. Mai ari kutukwa. Ndo zvinoitika. Saka izvozvo tinozviziva. Taurai one way dino. Pamuri kuti mimi kana mapedza izvendai mufambe. Baba ava achingoona banga racho ndakati ngatifambe. Waramba. Kusvika zvino izvi vanondoramba. Aiwa zvino. Hatitopedza. Saka ndozofamba nova. Ambuya. Yebanga waridzo yebanga tiri kuwaziva. Saka yekuti ngatifambe nebanga hazvisekise. Ndatichiita izvo ndati muite mapedza izvozvo. Mobva mapota kuseri. Moita echi. Mochita e. Ande, next case. Muswa 10, zvinhu ngazvive zvapa nzvimbo.